Zvairi rega ndikupe a tip of wisdom mulife. Trusta munhu anoti ndinokuvenga anenge achirevesa. Wasingafanirwe kutrusta munhu anoti ndokuda, nokuti vamwe vacho vanokunyudza vakakunyepera kuti vanokuda. Yekuti ndokuda iyi inobetreya kudarika I hate you, handikufarire, igenuine talk, but ndokuda yakatakura zvakawanda. Indakazozoona mubhaibheri kuti kiss iri dangerous. Jesu kuti abatwe, Judas akati pautodakarika kiss mumuzive. Iyo ndopona kuti I miss your kisses. Unotengeswa. Panobatwa munhu. Kiss yakaabuswa kubva kudhara ndo yauri kuchemera. Hambondikisi, unokiswa usingadiwe zvinoita. Ukaona vanhu vanokisana mutown usambonetseka zvako, inoshanda zvakawanda kisi. Panotengeswa munhu unovengwa zvekuti unokiswa zvekuti unofungidzwa kuti uri kudiwa. Nguva yekututa mvura iriko. Panguva yekututa mvura usatarisira vanhu kukubhiga nekukuremekedza. Kuvimba naMwari nekuita zvinotaura Mwari zviri padunga munhu. Mwari chavakanakira haurambe uchingotuta mvura, pane change inofanirwa kuitika. Ndauya kuzoprofita shanduko murelationship, mubusiness. Ramba uchitrusta Mwari, ramba uchiita kuda kwaMwari. Chandinongoziva bedzi pachava netestimony yakasiyana nemamwe.